Simplex Music. Lewis Ngara. Hi guys, my name is Lynette. My name is Augusta. That's Dr. Lewis Ngara. Personally, ndinofarira song yake inonzi No Turning Back, gospel song, and iyo inonyatsondiitira ine pakawanda payakandibuditsa, and now it has increased my faith in God. Ndozati kana ndatarisa kudenga handife ndakacheuka, and it's a vibe inonakidza ine kabit kanondiitira so. I think the father not turning back yoyo because you need to give up. I mean, no turning back. The word itself, like the words themselves, antara oga no turning back. Tramba takatarisa kumberi tichinda and kudenga tuswe. Thank you. Oh yeah. Hi guys. We just want to tell you about this artist we've been listening to recently. So guys, this artist is Lewis Ngara. Guys, his songs are non-kids. And they apply to anyone, any generation. Especially especially to Fara, Nikuti, Chivaraidze Cham. You should listen to it, guys. You should listen to Changu Chivaraidze. No, it's a good Fara. Vakatamba vachishatukira vombotenderera vondiringaterera. Okay, ever since I heard about Lewis Ngara, I was so intrigued by his music. He has great taste in music. He literally knows how to tap into the vibe. And my personal favorite is Tichano Tongwa. He has he mixes it up with this modern amapiano. I've been listening to his music and I've been following him. He really knows how to tap into the vibe. Ini ndinofarira masongs aLewis Ngara. Lewis Ngara anondikomborera. Ndichokurememba ndichanga kumunzwa, especially song yake yekuti Mwari makandinakira. Kunyangwe ndichinzwa kusurukirwa, moyo wangu unotokwidziridzwa, ndinobva ndatonzwa kusununguka, kufara. Vasikanaka, nziyo dzake dzinonakidza. I can't wait kuti atombouyewo muno muZimbabwe titomboitawo show naye live tichitomboonana. Anoimba zvese gospel, song dzemafaro, pane kakabva kubuda mai manje akanonzi handigoni naye, kujiti zvese ariko, kana makomedi kakazondinakidza kanonzi usanyemuvheti. Ndakaswera ndichingoseka zuva rese. Lewis Ngara ndinofarira masongs ake mazhinji, but imwe ndinonyanya kufara ndeyekuti Tichanotongwa isong yakaimba yakatry kumodernise song yokuti ive ichifita kugeneration yedu, like beat resong iyoyo is an amapiano beat. Ndozvinhu zvandinonyanya kufara pasong iyoyo, zvokuti beat racho tinoziva kuti amapiano ndiri kunyanya kupisa mazuva ano. Saka obviously vanhu vachitonzwa amapiano beat ka vanhu vanobva vatotanga kutoda song iyo. That's why ndinyatsokutofara song yokuti Tichanotongwa. like
Lewis Ngara's songs. Actually started hearing them sometime, I think 3 months back. I like it, I know vibe with every type of person. Like, can I still farm by taking my walks? I can listen to Lewis Ngara. Can I get my room? I can dance to songs. He's got so many songs. Let's praise. Oh God. Like it's my songs again. So guys, can I go Lewis Ngara? You should just like listen to the guy. You can vibe with anyone. If you want to go party, you can party. You can end at church, you can go to church. If you just want to meditate, it is not about those low times, but then if you just want to meditate, you can. Rumbidzo ndedzekumatenga tichipa mbiri musiki masimambe panopanika.